Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimwi motiti Dinokuotungamira Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi na Pastor Caston Betera veku Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda uri kureva tiinayo nhasi nemusoro wenyaya unoti Mwari haasiye zvakadaro part 2. Ndizvozvo. Last lesson yakapfuura kumashure yaiti Mwari haasiye zvakadaro part 1 yaiedza kuongorora patiri kudzidza bhuku razvakazarurwa, patiri kuona tsamba dzakanyorwa kukereke. Nguva yeMark Ages zvakabuda kuti ndo pakatanga kushandiswa zvifananidzo mukati mekunamata nedzidziso dzavaNikorite nezvakawanda. Tingangoti ndo pakapinda chihedheni muchechi. Saka mubvunzo wangauya uine munin'ina wataive naye mustudio. Yes. Anga ine shungu dzekuti Mwari wacho nemazira atinomuita sei achisiya zvakadaro. Saka takazoona kuti muchidzidzo ichocho Mwari haasiye zvakadaro. Kubvira nguva yana Adhamu vatadza, Mwari akaita action yekuvatsvaga. Nguva yana Noa, Mwari akaita action yekuramba achishingaira kuti vadzoke, Noa achiparidza. Nguva yaLoti zvimwe chetezvo. Even patakasvika kutestamendi itsva, Mwari anotumira vhangeri. Ndo inoita kunge remedy yake yekugadzirisa vanhu vakatanga kuita zvinomusotesa kana vabva pazano raMwari. Saka patiri kuti Mwari haasiye zvakadaro part 2, kuenderera kwechidzidzo ichocho tichinyatsoona kaitiro kacho kuti remedy yaMwari chihedheni chikapinda muchechi kana kuti vanhu vakatanga kurarama zvinosotesa Mwari, Mwari anoita sei. Tichiri kubhuku razvakazarurwa. Verengai pana zvakazarurwa chapter 2 verse 14 to 17. Zvakazarurwa 2 verse ya 14. Asi handifari nezvimwe zvinhu zvishoma kwauri, nokuti una vamwepo vanobatisisa dzidziso yaBharami, wakadzidzisa Bharaki kuisa chigumbuso pamberi pavana vaIsraeri chokuti vadye zvakabayirwa zvifananidzo nokuita upombwe. Nokudaro una vamwewo vanobatisisa saizvozvo dzidziso yavaNikorite. Naizvozvo tendeuka, kana usingaiti saizvozvo ndichakurumidza kuuya kwauri ndigorwa navo nomunondo womuromo wangu. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Okay. Munyorerwo webhuku razvakazarurwa takambozviita kumashure vateereri pastor kuti rine zvinhu zvakanyorwa zviri 777 kuti 7 churches pana zvakazarurwa 2 na 3 pobva panzi 7 seals pana zvakazarurwa 6 apo pobva panzi 7 trumpets. That's right. Zvichienda zvakadaro. Patinoti 7 seals 7 churches kuita sei togona kudaro tina vateereri vachangojoina kekutanga. Right. Takanzwa muzvikamu zvakapfuura kuti bhuku razvakazarurwa rinonyanya kutarisa panhoroondo
yechechi kubva pakaenda Kristu kudenga Okay. kusvika paanodzoka pasecond coming. Asi period iyoyo yakadimburwa kuiswa muzvikamu zvinokwana 7. Okay. Saka zvakaitika muzvikamu izvi, chikamu chimwe nechimwe chiine nguva yacho. Ndo pamunonzwa pachinzi tsamba kukereke nomwe. Tsamba imwe neimwe inomirira chikamu chenguva. These are 7 periods. Right. Ndo dzinondodzokororwa pazvisimbiso Zvichidaro. Saka 7 churches, there are 7 periods of time. Kubvira Jesu paaenda kudenga kusvikira paachadzoka. paanodzoka. That's right. Saka paverengwa napastor iperiod yechi3 inonzi chechi yePegamo. Right. Ndo patakaona isu kuti inotangira kubvira pamazuva aEmperor Constantine zvichienda kusvika kumakore api pastor? Kune vechidiki vanoda madate. 313 AD. Yes. Kunosvika kuna 538. Ndo pakatanga kuuya kushandiswa kwezvifananidzo muchechi nezvakadaro. Saka zvatoda kuita patiri kuti Mwari haasiye zvakadaro. Chidzidzo chakapfuura chairatidza kuita kwaMwari kubvira pakusikwa kwenyika. That's right. Kuti anotumira vhangeri. Patoda kungonoongorora paperiodi yePegamo. All right. Yekubva 313 AD kusvika 538. Tonzwa mashoko anotaurwa naMwari ipapo kuti Mwari aita achaita sei paaiona chihedheni chichipinda muchechi. Saka dzokororai kuverenga vhesi 12 nevhesi 16 pana zvakazarwa 2. Zvakazarwa 2 vhesi ya12 nevhesi 16. Nyorera mutumwa wekereke iri paPegamo uti, zvanzi naiye uno munondo unopinza unocheka kwose. Vhesi 16. Naizvozvo tendeuka, kana usingaiti saizvozvo ndichakurumidza kuuya kwauri ndigorwa navo nomunondo womuromo wangu. Saka toda kutanga nekupindura mibvunzo miri vateereri, kuti mukunyora kwechiprofita bhaibheri riri kuti tsamba idzi dziri kubva kuna Kristu. Saka ari kubva anzi ane munondo. Paverengwa vhesi 16 yabva yanzi nemunondo wemuromo wangu. Saka toda kutanga tatomboona kuti Mwari ane sword mumuromo here. Muri kunzwa mubvunzo wacho? Ane bakato, ane munondo unobuda mukanwa make. Sei zvakakosha ndaona maseka. Mukatasa mabhuku anoita kunge arida kubatsira kutsanangura bhaibheri. Vachitsanangura zviprofita izvi pavanoita madrawings, mifananidzo. Unogona kutoona mimwe mifananidzo yakadrowewa anoita kunge Jesu aine zibakatwa riri kubuda mukanwa. Ende pavanenge vadrowa picture vanenge vatoona kunge vari kududzira zviri kurehwa nechapter iyi. Saka toda kuona kuti mukutaura kwebhaibheri rikati kana kuti muromo waMwari robva rati muromo muchibuda munondo, zviri kurehwei? Ari kuita kunge ari mufiga yemunhu here? Zvakamira sei? Mandinzwisa ka. Saka toda kumboona kadescribirwo kanoitwa Mwari mubhaibheri. Endai mumbonzwa pana Mapisarema 17 vhesi ya8. Mapisarema 17 vhesi ndeya 8. Ndichengetei semboni yeziso renyu, ndivanzei pasi pomumvuri wamapapiro enyu. Muri kunzwa kutsanangura kuri kuita Pisarema iri riri kunoburitsa Jesu kana kuti Mwari vaine mboni ine tenge yemunhu, zvekuti unogona kutotanga kuimagina Mwari aine maziso sevana animazvo. Pabva panzi futi ndichengetei pasi pemapapiro enyu, zvekuti uchingoriverenga zviri literal kudaro Mwari ari kutonobuda achiita kunge ane mapapiro seshiri. Toda kudzoka pakuti pari kunzi muromo uchibuda munondo. Imbonzwa futi pana Mapisarema pastor. Mapisarema 89 vhesi 13. Mapisarema 89 vhesi ya 13. Muno ruoko rune simba, chanza chenyu chine simba, ruoko rwenyu rwerudyi rwakasimudzwa. Manzwa kutsanangurwa kwaMwari. Vari kunzi Mwari vane ruoko rune simba. Vobva vanzi chanza chavo, palm, ine simba. Zvikanzi zveshuwa ruoko rwenyu rwakasimudzwa.
kutsanangurwa kuri kuita Mwari uku. Saka kuti tibatsirike kuti uone kuti bhaibheri rinenge richirevei. Alright. Irwo ruoko ruri kunzi rune simba rwasimudzwa. Ruoko chero. Aiwa, mirai tione parwakamboshanda. Alright. Rwasimudzwa kudaro rwatambanudzwa. Tobva taona kuti bhaibheri rinorevei. Pana Exodus 6 vhesi ya6 pastor. Exodus 6 vhesi ya6. Exodus 6 vhesi ya6. Naizvozvo muti kuvana vaIsraeri, ndini Jehovha, ini ndichakubudisai pamirimo yavaIjipita, ndichakusunungurai pauranda hwenyu, ndichakudzikinurai noruoko rwakatambanudzwa uye nokutonga kukuru. Saka Mwari paaida kuburitsa vaIsraeri kubva kuIjipti, akavaudza akati ndoda kukuburitsai neruoko rwakatambanudzwa. Alright. Ari kureva ruoko rwake Mwari. Okay. Saka pastor chindiudzai kuti vakazoburitswa sei? Pa Nhoroondo yacho tichiverenga kuna Exodus. kana tichiverenga kuna Exodus kunonzi uyo Faro paakanga anzi regera vaende akaita nharo. Right. Saka Mwari ndokutanga kutaura naye nemadambudziko. Plugs. Pachimbonzi mvura yomboita ropa, matafu ombobva kurwisa achiuya kudzimba, vomborumwa neumutu, hwiza dzombodya muminda, kusvikira Mwari atozouraya matangwe ese paIjipita. Okay. Akatuma ngirozi ikauraya matangwe ese. Ndo pakazonzi naFaro nemakurukota ake aiwa vanhu ngavaende. Ndobva avatevera futi akanovasvikira vapagungwa. Right. Mwari akapwisa gungwa, vaIsraeri vakayambuka. Right. Vayambuka, Faro akachibva ateerawo kupinda mugungwa muya. Okay. Ndoma akazonyudzirwa imo. But ivo vakayambuka. Ivo vakayambuka vese. Saka vakaburitswa. Saka paverengwa Exodus 6 verse 6 yenge ichiti Mwari aida kuvaburitsa neruoko rwakatambanudzwa. Alright. Asi patsanangura mufundisi zvakazonyatsoitika zvatinoziva munhoroondo, hapana ruoko ruri kuoneka. Hapana ruoko ruri kuoneka. Pari kungoonekwa matambudziko. Even iyo mvura yakapwiswa ya panonzi pakauya mhepo yakarara ichifuridza kusvika patsemuka ndobva paoma. Saka kurunzi ruoko rwakatambanudzwa kwataurwa nebhaibheri kwaireva kuita kwaMwari achipinda into action kurwira vaIsraeri. Saka harusi ruoko runenge rwangu mufundisi. Amenoti pajeka isai nemamwe mashoko. Saka zvandiri kuona apa ndezvekuti nekuda kwokuti vanhu kana tichiita mabasa edu tinoshandisa maoko. Yes. Saka kana Mwari akuita zvinhu zvake, maybe kushandisa semagudzira mukanwa aya mavara anenge akakura ekuexpressa zvaitwa zonzi sekunge zvaitwa nemaoko. Because isusu kuside kwedu as humans pakuitwa kwebasa tinoita nemaoko. Saka vanyori vebhaibheri kuedza kutsanangura, vachida kutsanangura kuita basa kwaMwari, havana chimwe chavangashandise kunze kweruoko. Saka kuzoti ruoko rwakatambanudzwa ruri paaction kuti maitiro aMwari paakadzikinura vaIsraeri muIjipti, shuwa ruoko irworwo aibata zvine simba. Saka paya panga pachinzi muchandiisa pasi pemapapiro enyu. Kuti kudii manje? Mane asisiri mapapiro ekubhururuka manje aya. Exactly. Asi kwakurehwa, ndofunga pari kubuda mufananidzo weshiri kana wehuku. Kana kukatonhora zviya inoisa vana vayo pasi pemapapiro. Kuvhumbamira kuyawo. Hatuna iwe, hatutorwe negondo, hatupindwe nechando. Saka bhaibheri rikati manje Mwari munondivhumbamira nemapapiro enyu. Haasi mapapiro anenge eshiri. Mwari pamunomuona anenge aine mazipapiro. Kuratidza kuti Mwari akaera akuchengeta, you are safe. Unenge wakachengetedzeka. Saka pari kunzi ndichavarwisa nemunondo wemuromo wangu. Ndofunga mauda kuita kaidea. Imboverengai Isaiah 59 verse 1 na 2. Ndaona idea maanayo manje. Yes. Isaiah 59 verse 1 na 2. Verse 1 neverse 2. Tarirai ruoko rwaJehovha haruna kupfupiswa kuti rukoniwe kuponesa, nzeve yake haina kuremerwa kuti ikoniwe kunzwa. Asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu, zvivi zvenyu
zvakakuvanzirai chiso chake kuti arege kunzwa. Saka ruri kunzi ruoko rwaJehovha haruna kupfupiswa, haruzi ruoko serwenyu rwamunotimba narwo sadza. Pari kungonzi kubatsira kwaMwari kana kuti kuita basa kwaMwari, nekuti vanhu tinoita basa neruoko. Saka Mwari mukunyorwa kwebhaibheri richida kutsanangura kuti Mwari agara anoda kutiitira zvinhu. Ndopari kunzi anoda kutiitira chiri kumulimita zvivi zvedu. Hapasi kubva patonzi ane ruoko kana kuti ane nzeve chaiyo aiwa semunhu. Parikuda kungoburitsa kuti Mwari anonzwa. Izawe yezvinotinetsa, but chinomutadzisa kupinda muaction kazhinji zvivi zvedu. Chidzoka ipamava mida kutsanangura paya tiri kuna zvirevo. Pari kunzi kupinda kwakaita chihedheni muchechi kwakushandiswa zvifananidzo. Mwari ari kupromisa kuti aida kuzorwisa nemunondo wemuromo wake. Idea yamaanayo ndeipapa. Saka apa zvabuda pachena ndezvekuti hauzi munondo chaiwo chaiwo kuti unotobuda uchinocheka vanhu. Asi ndakuona sematauriro ari kuita bhaibheri kana achitaura Mwari, kashandiro kemuromo wake kureva kuti mashoko ari kubva kuna Mwari. Saka pahondo iyi Mwari anorwa neshoko kugadzirisa zviroda kugadzirisa. Thank you so much. Saka patiri kuti Mwari haasiye zvakadaro part 2, tiri kuti panguva inotanga from the days of Emperor Constantine yakatanga 313 AD, nhema dzichiuya muchechi, kushandiswa kwezvifananidzo, dzidziso dzevanikorite zvakadaro, Mwari aitopromisa kuti kunyange zviri kupinda aida kuzozvirwisa kuburikidza neshoko. Papa pari kucheka. Vateereri, rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo. Nawana shamwari yakandida, ndisingazivi akandifuwa nerudo, akandisunga kwari, moyo wangu wasungwa nefundo, rora kasimba, Jesu ndiri wako ini uri wangu narini, ndawana shamwari yo shamwari yakandifira, handi upenyu bachete asi akazvipira, zvendinazvo handi zvangu ndakamuchengetera, moyo simba upenyu zvesenge zvake narini, ndawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira ino yenda kudenga, mbiri kupenya yokuti indisimbise, ngandirinde ndisewenze pamberi rinozorora, ndawana shamwari ine mutsa, idine rudo, ndimutungamiri kwaye ane nzero nesimba, kuna iye anondida ndino wana masimba, korufurunga kurire ndiri wenyu narini. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Mwari haasiye zvakadaro part 2. Patiri kudzidza chiprofita chemubhuku razvakazarwa, pana zvakazarwa chapter 2, tiri kutarisa kubvira mazuva akatanga kutonga Emperor Constantine
munana 313 AD panova ipo patakadzidza kumashure pastor kuti ndo pakatanga kupinda dzidziso dzevanikorite kushandiswa kwezvifananidzo panyaya dzekunamata saka ndo patiri kutoti Mwari asiye zvakadaro saka mumashoko azvakazarurwa zvaida kuzoitwa naMwari zviri pana zvakazarurwa 2 verse 16 zvakazarurwa 2 vhesi ya 16 naizvozvo tendeuka kana usingaiti saizvozvo ndichakurumidza kuuya kwauri ndigorwa navo nomunondo wemuromo wangu. Saka tiri kutenderera pakuti Mwari ari kuti handisiye zvakadaro arida kuita sehanzi ndoda kurwa navo nemunondo wemuromo wangu. Saka pemuromo tapagadzirisa kuti hapasi kureva wedu uyu unodya sadza kureva kuti ihondo yemashoko yatingati hondo yedzidziso. But iyo language yekuti ndicharwisa nemunondo nekuti kwaita dzidziso dzanaBhalamu pane muchikamu chino zvatoda kuti tione kanyorerwo kanoitwa chiprofita kuti kazhinji hachingotange kutaura pfungwa itsva dzinenge dzine pamwe pano padziri sezvinobuda pana Isaiah 28 verse 10 pane principle iripo pana Isaiah 28 verse 10 yekuti bhaibheri rinodzidzwa sei. Batai munzwe principle iyo ivateerere. Isaiah 28 verse ya 10 nokuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pomurayiro, murayiro pamusoro pomurayiro, apa zvishoma napapo zvishoma. Saka iprinciple inoshandiswa kudzidza nekududzira bhaibheri mufundisi kuti pauri kudzidza ndima kurudziro yacho iri kutoti unofana kuti text upon text kureva kuti waverenga pari kunzi ndicharwisa nemunondo wemuromo wangu auedze kubva wadzamisa pfungwa ungoripo chete uri pandima iyoyo chete wofinyama kuti pari kunzi aiwa hazvimude unonotsvaga dzimwe ndima dzinoda kutsigirana neiyoyo dzinotaura zvapfungwa yakafanana. Saka pari kutonzi ngadziti wandei manzwa pamaverenga potiri kuti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo. Saka zviri kuti imwe ndima apo woisa unotora imwe ndima futi yakafanana naiyoyo woisa apo. But hakuno here makesi ekuti imwe ndima ingori yega haina zvekuti inogona kuita dzakada kufanana. Inzwai bhaibheri rinobva rapindura pana Isaiah 34 verse 16. Isaiah 34 verse ya 16 tsvakai pabhuku yaJehovha murave, hapana chimwe chezvinhu izvi chichashayikwa, chichashayiwa shamwari yacho, nokuti muromo wangu wakarayira izvozvo nomweya wake wakazviunganidza. Saka zviri kutonzi patiri kuti chirevo pamusoro pechirevo bhaibheri riri kutozviziva kuti hazviko kuti paite chirevo chiri chega mubhaibheri chisina shamwari yacho inotsigira. In other words, we are saying kuti there is no scripture pastor kana kuti text kana kuti passage in the Bible that doesn't have a corresponding or a relating passage yakada kufanana mashoko acho neiyoyo. Saka kureva kuti zvandiri kubata apa ndezvekuti hakuna dzidziso yemubhaibheri inoumbwa nevhesi rimwe chete rakangozvimiririra. Hakuna. Panofanira kutoita mavhesi akawanda anotaura nyaya imwe chete iyoyo. Pamusoro peizvozvo nhoroondo history chaiyo nearchaeology zvimwe zvinogona kuzotsigira hazvo. But iro rega bhaibheri riri kutoti riri rega hakuna dzidziso miraindise kachirungu akandanzwa muchidaro you cannot establish a doctrine using one text. Saka vateereri batai pfungwa iyoyo kana muchiverenga shoko raMwari ukasvika pane imwe ndima inoita seiri kukuvhiringa kunge hazvizi kunyatsobuda pachena, urongwa hwaMwari ndehwekuti haana kuifemera iri yega ndima iyoyo kana kuti vhesi iyoyo. Kune amwe mashamwari evhesi iroro anobatsira kuti pfungwa yacho ijeke. Saka isusu zvichatirerukira panyaya yemunondo uri kunzi Mwari acharwisa nemunondo kuti chii because bhaibheri ratanga richiti handifari nekuti pane vari kubatisisa dzidziso dzaBharami. Saka itori clue
kuti nyaya iyi yanokorwa kubva kunyaya yekuold testament yana Bharami. Saka isusu tikanodzengerera panyaya yaBharami payaka togona kuwana clue yekuti munondo uri kutaurwa nezvawo zvabvepi. Ameno kuti zvikunzwisike kuti muri kuburisa pfungwa yekuti kana tichidzidza bhuku razvakazarurwa. Yes, pastor. Munyori wazvakazarurwa haapinde mukutsanangura kwakawanda wanda. Yes. Asi anongoti kandei izwi kana mutsara kana mazwi mairi matatu ezvakaitika kuold testament. Yes. Saka isusu kana tichida kunyatsonzwisisa kana kuti tinowana zvimwe zvinotibatsira pakududzira tikadzokera kunyaya yacho kwayakaitikira kuold testament tikanotenderera tiri ikoko tinonodzoka ikoko tave nezvinotibatsira manje kuti nyaya ijeke. Thank you, pastor. Ibva imaenda ikoko. Nyaya yaBharamu iri kuna Numeri inobva kuna Numeri 22. Numbers 22. Inonosvika kumberi chaiko. Saka pana Numbers 22, pastor. Toda kutanga kuerenga paverse 21 tosvika pa23. Numbers 22 verse 21. Zvino Bharami akamuka mangwanani akaisa chigaro pambongoro yake akaenda namachinda aMoabhu. Asi Mwari wakamutsamwira zvaakaenda. Mutumwa waJehovha akandomira munzira yake kuti arwe naye. Zvino iye wakanga akatasva mbongoro yake navaranda vake vaviri vakanga vanaye. Ipapo mbongoro ikaona mutumwa waJehovha amire munzira ano munondo wakavhomorwa muruoko rwake. Mbongoro ikatsauka panzira ikaenda nokusango. Bharami akarova mbongoro kuti aidzorere kunzira. Alright, pastor. Follow apa, pastor. Zvakazarwa yati handifari zvaitika paperiod yatataura iyi. Hanza handifari nekuita kwevamwe venyu kuti munobatisisa dzidziso yaBharami. Saka patiri kuverenga manje kuOld Testament tiri kubva taona Mwari asiri kufara nezvaiitwa naBharami. Chii chaakabva aita Mwari? Akatuma ngirozi yakaenda kunodzivisa kubloka road kuti Bharami asaende kwaaida kuenda. Hanzi ngirozi yaive nemunondo wakavhomorwa. Saka unobvona kuti saka mashoko ari kunyorwa kuna zvakazarurwa mazhinji acho ari kungotorwa panyaya yakaitika kuOld Testament pana Bharami. Saka tabva tawana clue. Pabva patotaurwa kuti paine munondo wakavhomorwa wanga wakabatwa nengirozi. Saka izvozvo manje zvinobva zvatiratidza kuti zveshuwa mubhaibheri zvinoreruka kana uchidzidza ndima ukaitsvagira shamwari yayo. Pamwe zvichajeka pamuri kuenda mberi. Kwaita munondo watamboitanzwa kuti ishoko. Apa pakunzi ngirozi yakabata munondo. Alright. Aiwa tiri kuuya. Zvatinoda kungoita bedzi ndezvekuti timboona kuti mavara acho paanotaurwa kuchiprofita chazvakazarurwa mavara iwayo unaawana kundima dzimwe dzacho dziri kuOld Testament. Tichazoona kuti kududzirwa kwacho kunofamba sei. But so far chatiri kungofarira ndechekuti taona kuti kuri kutaurwa zvemunondo. Pabatika kuti zvakazarurwa yataura zvaBharami kuOld Testament Bharami tamuwana. Zvakazarurwa payataura zvemunondo panyaya yaBharami tabva taona pari kutaurwa zvemunondo. Saka izvozvo zviri kungoti gaidha kuti we are safe. Saka ngatikondinyei verse 24 kusvika pa28. Numeri 22 verse ya 24. Zvino mutumwa waJehovha akandomira panzira ndiite pakati peminda yemizambiringa, rusvingo ruri kurutivi runo norusvingo kuno rumwe rutivizve. Mbongoro ikaona mutumwa waJehovha ikazvisundira kurusvingo ikambandidzira rutsoka rwaBharami parusvingo, ipapo akairovazve. Mutumwa waJehovha akapfuura mberi akandomira pakanga pakamanikana, pakanga pasine nzvimbo yokutsaukira kurudyi kana kuruboshwe. Mbongoro ikaona mutumwa waJehovha ikavata pasi, Bharami ari pamusoro payo. Bharami akatsamwa akarova mbongoro netsvimbo yake. Zvino Jehovha akashamisa muromo wembongoro ikati kuna Bharami, ndakakuitireiko zvamandirova zvino katatu? Mwari aisafara nekwaienda Bharami. Ndosaka airamba achituma mutumwa
kuti amudzivise. Akambomira ndobva vatsauka, mutumwa ndobva aenda mberi, ndobva Bharami arova yadzoka kusvika mutumwa azomira paive nematombo pekuti mbongoro yakashaya ndoenda nekupi, ende hanzi mutumwa anga akavhomora munondo. Ndobva Bharami ambandikwa gumbo akatsamwa kwakurova mbongoro kusvikira ngirozi yavhura muromo wembongoro. Hanzi mbongoro ikati, nai ndozvandinosiita here, muri kungoramba muchindirova muchidai. But zviri kuburitsa pachena kuti Mwari aisafara nekuri kuenda Bhalami. But pfungwa yandiri kuda panga paine munondo wakabatwa. Ngatichinzwai ipedzisei pavhesi 29 kusvika pa33, same chapter yaNumbers 22. Numeri 22 verse 29. Bharami akati kumbongoro, nokuti wakandidadira, dai ndaiva nomunondo muruoko rwangu, ndikadai ndakuuraya pakarepo. Mbongoro ikati kuna Bharami, ko ina handizi mbongoro yenyu yamakatasva makore enyu ose kusvikira zuva rino here? Ko ndaigara ndichikuitirai saizvozvo here? Iye akati kwete. Ipapo Jehovha akasvinudza meso aBharami, akaona mutumwa waJehovha amire munzira ano munondo wakavhomorwa muruoko rwake. Akakotamisa musoro wake akawira pasi nechiso chake. Mutumwa waJehovha akati kwaari, warovereiko mbongoro yako zvino katatu? Tarira, ini ndimene ndabuda kuzokudzivisa, nokuti nzira yako inovavarira kune zvakaipa pamberi pangu. Mbongoro yakandiona ikatsauka pamberi pangu katatu. Dai isina kutsauka pamberi pangu zviro kwazvo, ndikadai ndakuuraya iwe ndikairaramisa iyo. Saka Bhalami akatoita hasha akati, o dhongi une rakiwe, dai ndandine munondo ndakuuraya. Haana kumbovhunduka kuti sei dhongi raakutaura. Hanzi ndobva abva avhurwa maziso kwakuchiona munondo waari kushuvira kuti dai angainawo unotori nengirozi nenhoroondo yazoverengwa. Chandiri kuti muona apa pasi, panonyorwa zvakazarwa ichitaura zvemunondo naBharami, Bharami anga achiri kweni? Kwanga kusisika. Saka zvazviri kureva ndezvekuti saka bhaibheri kuna zvakazarwa harisi kureva Bhalami munhu chaiye. Kufananidzira kureva kuti harisi kureva futi munondo chaiwo. Saka chindibatsirai kachirungu aka. Kanondi because nini pfungwa dzangu zhinji ndinodzigadzira nechirungu. Right. When prophecy is referring to Old Testament narratives, anditika kuti chiprofita pachiri kurifea kuna naBharami nezvakaitika kuOld Testament. When you interpret that prophecy, what was literal in the Old Testament becomes symbolic and spiritual in the prophecy. Kuti kana ndakubata zvakanaka kachirungu kako, kuti chiprofita kana taakuchidzidza kuna zvakazarwa, chinotaura zvakaitika kuOld Testament. Tikaenda kwazvakaitikira, tinonosvika pazvakaitika chaipo chaipo. Kana kukanzi Bharami anenge ari Bharami chaiye, munhu anotobatika. Asi kana taakuuya kuna zvakazarwa, haachisiri munhu Bharami, haisisiri nzvimbo yakaitikira izvozvo, zvaane zvimwe zvazviri kududzira. Kana taakuuya kuNew Testament. Kutsimbidzira pfungwa iyoyo, kamwe kachirungu kacho kanobva kati futi, what was very geographical in the Old Testament narrative becomes universal in the prophecies of Daniel and Revelation. Kuti kana tiri kuOld Testament, nyaya dzinoitika panzvimbo chaiyo zvekuti kana zvikanzi Jeriko, kuri kutorerwa Jeriko chairo. Kukanzi Babylon, iBabylon chaiyo. Asi kana taakuuya kuNew Testament, kukanzi Jerusalema, haichazi Jerusalema yekuPalestine. Kukanzi Babylon, zvaakuputira pasi rese chimiro chinenge chiriko panyaya dzezvemweya. Saka toda kutenda ndozviri kuitika panapa. Tangoenda kuOld Testament kuti muone kuti mashoko ari kutaurwa pana zvakazarwa 2 ari kunokorwa, or they are being borrowed from this Old Testament narrative.
Saka pastor, ndoda kuti muverenge pana Numbers 31 verse 7 to 8. Balamu akazofa sei? Panyaya yacho chaiyo payakanyatsoitika chaipo akazofa sei? Numeri 31 verse 7. Vakarwa navaMidhiani sezvakarayirwa Mozisi naJehovha. Vakavuraya varume vose, vakavurayawo madzimambo avaMidhiani, pamwe chete navamwe vakavurawa vaiti Evhi naRekemu naZuri naHuri naRebha, madzimambo mashanu avaMidhiani, naBharami mwanakomana waBheori. Vakamuurayawo nomunondo. Akazourayiwa nemunondo. Saka muchaona kuti kubvira nzira yaangaida kufamba nayo Mwari asiri kufara nayo, Mwari vanga vachirwisa nemunondo wangu akabatwa nengirozi, kusvikira aita nharo gumisiro yaBhalamu chaiye aive munhu akazourayiwa nemunondo. Saka ndokwanokorwa, ndokwaitwa borrowed mashoko ari pana zvakazarwa 2. But patinoenda kuna zvakazarwa 2 haachareve zviri literal, asisiri Bharami uya asisiri. Saka tikanzwa kambo patinodzoka manje tinoita kuda kuchisonzwa kududzira kwacho zvatangoita bedza apa kuti tiratidze kuti ndima dzemubhaibheri dzine kakudyidzana kekuti ukadziziva zvinoreruka kududzira bhaibheri. Vateereri rambai muri pachirongwa, tiri muchidzidzo Mwari havasiye zvakadaro part 2. Regai timbonzwa rumbo. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu. Mwari haasiye zvakadaro
part 2. Yes, tiri kutarisa mubhuku razvakazarurwa kubvira paperiod from the days of Emperor Constantine. Pakapinda nyaya yekushandiswa kwezvifananidzo munyaya dzekunamata nechihedheni chese. Mwari havafarire izvozvo. Saka mukudzidza kwatiri kuita chikamu chatabva ichi pastor, mabata kuti kudii? Ndanzwa kuti kana muchiverenga kuzviprofita kuna zvakazarurwa, yes, haikona kuramba wakatsikitsira pandima imwe chete usinganzwisi zvainoreva. Nekuti shoko raMwari hakuna ndima yakafemerwa iri one. Ndima yega yega ine dzimwe ndima dzinobatsira kuti zviri kutaurwa ipapo zvijeke. Okay. Saka zvinoda kuti ukange waverenga uendewo kune dzimwe ndima. Okay. Zvinonokubatsira kujekerwa nendima yauri kudzidza. Right. Chimwe chabuda zvakare ndechekuti muna zvakazarurwa ndima dzirimo, kana nyaya dzimwe chete idzodzo, mashoko iwayo achitaurwa kuOld Testament, anenge achireva nzvimbo chaidzo chaidzo nevanhu chaivo vakatorarama kunzvimbo idzodzo. Asi kana taakuuya kuna zvakazarurwa, zvava zvirahwe. Okay. Zviri kutaura kufananidzira kuti sezvakaitika uko, asi uko zvakutaura chimiro chapamweya. Thank you. In fact, taataura kachirungu kairi katangoti bedzi zviri literal kuOld Testament, kuna zvakazarurwa it becomes symbolic and spiritual. Ndobva tati kamwe kachirungu zviri geographical kuOld Testament, it becomes universal in the book of Revelation. Semuenzaniso pastor, tikati gomo reZion, takamboita chidzidzo ichi. KuOld Testament ritori gomo, Mount Zion chaiyo, but kana taakuerenga una zvakazarurwa, it's now symbolic. Hazvichareve chimiro che one location. But pataona kuti ndo kaitiro keBhaibheri aka, mubvunzo wandobva ndaita pastor, ini ndikutaura semunhu anokurukura nevanhu, uchinzwa pfungwa dzevanhu. Nanhasi pakati pevatendi nevanamati pachine pfungwa yekuramba Old Testament. Mirai ndipedze muone pandiri kuita pandinoita dambudziko ndiri wani. Ndepekuti muona tiri kudzidza bhuku razvakazarurwa chapter 2 rataura zvaBharami. Handitika akaisa chigumbuso kuvaIsraeri. Rataura zvemunondo watiri kuona uri kutenderera panyaya yaBhalami. Vanhu havanga vafa kare pakanyorwa bhuku razvakazarurwa, but vanyorwa kubatsira muverengi kuti agone kududzira ndima iyi. Saka panobva panetsa ndepekuti ndo manyorerwo akaita bhuku rese razvakazarurwa. Rinokwereta, rinobhorowa language yaro from the Old Testament. Saka mubvunzo wangu ndokuti vatendi vanozodudzira sei zvinhu zvakakosha zvemuna zvakazarurwa kana waramba Old Testament? Ndononetseka. Unoziva kuti Caston, vanhu dai vachigara vakachengeta pfungwa iyi, nekuti tiri muhondo pakati paKristu naSatani. Saka pfungwa yekuramba chimwe chikamu cheBhaibheri kana kuramba Bhaibheri racho haitange nemunhu, ipfungwa inotobva kuna Satani. Nekuti anoziva kuti akabvisa shoko hamusina pekumira. Inga takazvidzidzawo muzvidzidzo zvapfuura izvo zveMark Ages izvozvo, kuti chakatanga kubviswa iBhaibheri. Ndosaka kwakaita rima. Saka vanhu vakabvisirwa kunzi bvisai Old Testament, iriyo foundation pakavakirwa New Testament nezvatiri kudzidza. Satani anonyatsoziva kuti vanodzungaira havambofi vakazvidudzira. Ndosaka uchiona vanhu vazhinji vachirasika kana vasvika kubhuku razvakazarurwa nokuti rakaoma iri, votongorisendeka kwakadaro. Ende munoona kwandiri ndoona unge chitsotsi, pamwe hazvidaro hazvo kumunhu wese. Munoona pane chitsotsi chacho, nyaya yacho inotanga ichinzi taamuNew Covenant. Covenant hatisisiri kuOld Covenant, mukudzwa kalanguage kekuti New Covenant. Saka kanobva kabva pakuti covenant kobva kanoti testament yekare. Testament anzi wamunya
iwe munyaujiwe. Saka kachitsotsi kacho nona chinoita ndidaro ndiri kutarisa kuti Mwari akatipa mukana paticharamba chidzidza bhuku iri muchaona kunotaurwa zverwiyo rwaMozisi, Song of Moses, Old Testament. Kuchataurwa zvana Elijah. Iko kumberi kwatiri kuchataurwa zvana Jezebel. Exactly. Saka ndiri kuedza kufunga kuti unozozvidudzira sei iwe uri kuramba Old Testament. Iye kastonika Jesu chaiye Ishe wedu paaiyedzwa naSatani. Right. Chakamuita kuti akunde aiti kwakanyorwa kuchinzi. Okay. Kwakanyorwa kuchinzi. Okay. Kwakanyorwa kuchinzi. Pese paakataura naSatani airefera kuOld Testament. Old Testament yaakakunda nayo iwe woti ndiri kumuteera woti munya ngatisendekei. Ini maonero angu ateerereka kurudziro yandingatopo ndina mukoma Rhodzi ndeyekuti bhaibheri ngarishandiswe rese. Kunenge kuhwandirana kuya kuti Old Testament waamunya. Hatishandisei bhaibheri especially kana tichida kunzwisisa mameseji echiprofita atakapiwa for these last days. And remember, Jesus is coming again. Ngatiedzei kubatikana nekuita kauserious pakuda kunyatsonzwa kuti bhaibheri rinoti kudii. Right mukoma, tanga tichiti zvaive literal kuOld Testament zviri symbolic kuNew. Tikutenderera tata tiri mune mubvunzo wekuti Jesu ane munondo here uye unobuda mumuromo here, pemuromo tapapindura. Saka munondo upi waaizorwisa nawo kupinda kwechihedheni muchechi. Saka mubhaibheri imomo tinobva taona zvinomirirwa nemunondo pana Hebrews 4 verse 12. Hebrews 4 verse 12. Hebrews chapter 4 verse 12. Nokuti shoko raMwari ibenyu rine simba, rinopinza kukunda munondo unocheka kumativi maviri, rinobaya kusvikira panoparadzana mwoyo nomweya, namafundo nomongo, rinotonga mifungo nendangariro dzomwoyo. Saka munondo waizorwiswa nawo naMwari ishoko raMwari bhaibheri. Sei raita kunge riri kubva mumuromo maMwari ndozvitori bhaibheri. Ishoko idzidziso inobva kuna Mwari. Saka Mwari haana imwe formula, patiri kuti Mwari asiye zvakadaro pastor. Haana imwe formula chihedheni chikapinda muchechi yaanogadzirisa nayo. Okay. Munondo uri kutaurwa nazvakazarurwa ndiMwari aipromisa kuti ndichashandisa shoko rangu kurwisana nenhema dzaive dzapinda muchechi. Unoziva kuti imwe pfungwa yauri kuunza Caston pauri kutsanangura zvinhu izvi. Mwari ari kuti muchechi kana mapinda dzidziso dzisiri idzo. Yes. Ndinouya ndorwisana nedzidziso idzodzo. Asi ndichishandisa shoko. Yes. Saka ukaona paine chitenderi chinoti abuda nedzidziso yakatsauka oita zvekurohwa neshamhu kana kutourayiwa achisi kutungamirwa naMwari. Hazvifaniri kutodaro. Hazvifaniri kutodaro nekuti muchaona patichaenderera mberi nezvidzidzo. In fact Mwari haana imwe formula pastor. This side of heaven Jesu asati auya. Mwari haana imwe formula yekugadzirisa nayo zvinhu. Patakaita chidzidzo chekutanga chekuti Mwari haasiye zvakadaro part 1 yaingoburitsa kuti Mwari anouyisa vhangeri. Chidzidzo chanhasi changoti wedzerei kuti vhangeri ratiri kutotaura ivhangeri remubhaibheri. Saka solution yaMwari haizi yekuuyisa machechi ndibatei kana kungoti panzi pari kuitwa zvechechi. Solution idzidziso yemubhaibheri. Siya watsimbidzira apa Caston. Mumadark ages takaona chechi ichiti vanhu vakanga varamba zvayaida vaiurayiwa vachirumiswa nemhuka. Hazvina kubva kuna Mwari zvinhu zviya. Ndoshaya kuti ndotaura mawedzi api chero nanhasi maybe katidai so. This movement yeshoko raMwari it's not a military movement. Hameno kuti wazvisa zviri correct kuti hazvina hondo yekurwa kwenyama kwekutorova munhu nekutomuuraya nekuti agashira ane kutenda kwasiyana nekwangu. Mwari anorwa neshoko. Saka ndimai payaisadudzirwa zvakanaka nguva yemadark ages painzwa vanhu vachiti munondo
vaifunga munondo wehondo. Ndo zvakakonzera kuti kutanga inzi macrusades. Chechi yaisvika pakuita kutogadzira mauto anotonorwisa zviri munhoroondo zvekuti ukagugula kungoti crusades unotoona kuti ichechi yaitotungamira yoronga mauto kurwisa vari kufungidzirwa kunzi vatsauka. Saka munondo uyu ngazvibatike kuti isymbolic, hausi munondo webanga rinocheka riya robvisa nhindi pobuda ropa zvajekaka. Saka Mwari solution yake haisi aggressive, haisi military, haisi yekunge kurwisa kuri physical. Mwari vanoshandisa shoko. Handei pamberi munzwe kuti vanorishandisa muchimiro chipi. vaEfeso 6 verse 12 na 13. vaEfeso 6 verse ya 12. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba, namadzishe enyika yerima rino, nemweya yakaipa yedenga. Saka torai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, kuti mugone kudzivisa pazuva rakaipa, nokuramba mumire mapedza zvose. Saka pane apa pari kunzi hondo iyi iri kunzi naMwari ndicharwisa nemunondo kura shoko rake iri mumapoka tu. Havazivo Mwari vari kubva vanzikwa vachiparidza, vachirwisa, vachipa dzidziso iri correct. Zviri kuitwa in the form of his followers. Kureva kuti Mwari anosutsa vateveri vake, ndo vanondoparidza vachidzidzisa kukorekta zviri wrong zvapinda muchechi yake. Ndima yavaEfeso haisi kuti Mwari ari kuti nekuti handirwe nenyama neropa. Iri kuti hatirwe, kureva isu vateveri vaJesu. Saka pari kunzi paya ndicharwisa nemunondo. Mwari vari kurwisa asi vari muchimiro chevateveri vavo vanondodzidzisa chokwadi, vanondodzidzisa kukorekta nhema dzapinda. Zvekutoti patiri kuti Mwari havasiye zvakadaro. Vanhu kana vateereri kana muri kunzwa chidzidzo ichi zvakanaka, chiri kutoti Mwari pavanoda kukorekta nyaya idzi vanokorekta kuburikidza newenene. Tikada kuenda kurutivi rwavo, tobva tada kushingaira kuenda nedzidziso yechokwadi. Tikangodaro ndiMwari vari kutorwisa nhema. Ameno kataurei zvakanaka, mukoke vanhu vapinde kurutivi rwaMwari. Chiri kubuda panapa choti Mwari kana achiti ndinorwa nemunondo weshoko, tanzwa kuti kutaurwa kweshoko rechokwadi raakafemera riri mubhaibheri, muOld nemuNew Testament, richikorekta dzidziso dzatsauka asi achishandisa vanhu. Saka iwewe neni tinokokwa kuenda kudivi kwaMwari, tobata dzidziso yechokwadi, kwete kungobata patada aiwa, asi dzidziso yechokwadi. Mweya achitibatsira kududzira zvazviri, toenda tichidzidzisa vamwe. Inenge itori hondo iyo. Tinenge tatogona. Chingozadzisai nevhesi 17 yavaEfeso 6. vaEfeso 6 pa17. Torai ngohwa neruponeso nomunondo womweya, iro shoko raMwari. Yabva yapedzisira kuti kana tikanzwa hedu rukoko rwekuti tipinde pabasa raMwari, zviri kunzi chombo chedu ishoko raMwari. Saka pastor, apa pari kunzi torai munondo shoko raMwari. Hapasi pekuti padudzirwa sekuteera kuruita bhaibheri. Hatingatarisire kuwana boka revatendi kana vamwe vatendi wekutoti angatofamba everyday aine bakatwa oti ndiri kuita zvakataurwa navaEfeso. Bakatwa chairo chairo rebaga. Ekutofamba uine bakatwa. Kune vanhu vakaita izvozvo rekasei. Alright, kungoti hamufambe sezvandinoita. Then ipapo pastor, pari kuburitsa futi kuti pakaita munhu anoita unga ashora dzidziso yaMwari, haarwiswe nekuurayiwa kana kupesekutwa. Ukaona chitendero chichiti chikaita unge chaita vari kuchiopoza, vari kuchitsvinyira kana kuchishoropodza, chobva chaita kaunda nekutoita hondo kuuraya vanhu. Hachina chasiyana nezviri kutaura. Zvakazarwa 19 verse 13 to 15. Tipedzisei chidzidzo ichi pastor. Mwari havasiye zvakadaro. Zvakazarwa 19 vhesi ya13. Wakanga akapfeka nguo yakanyikwa muropa, zita rake rinonzi shoko raMwari. Hondo dzokudenga dzakamutevera, dzakatasva mabhiza machena, dzakafuka mucheka wakanaka muchena usine tsvina. Mumuromo make mukabuda munondo unopinza kuti arove marudzi nawo.
uchafudza netsvimbo yedare, unotsika chisviniro chehasha dzokutsamwa kwaMwari Wamasimba Ose. Saka zvabuda muchidzidzo, nguva yeMark Ages kubvira madays aEmperor Constantine 313 AD, pakapinda kushandiswa kwezvifananidzo panyaya yekunamata. Zvinosota Mwari izvozvo, but Mwari vari kuti vanorwisa zvinhu zvakadaro kuburikidza nekushandiswa kwebhaibheri nedzidziso. Saka zvikaitika nhasi kuti pakati pedu panogona kuwanikwa pakati pevatendi mobva waona paine kana kuti kushandiswa kwezvifananidzo. Kurudziro iri kubva mubhaibheri haisi yekuti munhu akaruka akunopunza zvifananidzo izvozvo. Handizvo zviri kubuda mubhaibheri. Vanodzidziswa kureva kuti chivakwa chakavakwa nedzidziso yenhema chinopunzwa nekuisa dzidziso yechokwadi. Ndokudzidzisa kunobva mubhaibheri, pastor. Ndokumbira kuti muoneke vateereri, plus yeuchidzai vateereri kuti tine phone number dziya dzekuti vakaisa message paWhatsApp tinovapa malinki ekuti vagone kuwana zvidzidzo zvimwe zvakaitwa kumashure. Thank you so much vateereri. Chidzidzo chenge chichiti Mwari havasiye zvakadaro, vanokorekta neshoko nebhaibheri. Onekai vateereri. Tinotenda tibatei panhare dzinoteera tigoramba tichibatsirana mukudzidza chokwadi chaMwari chinopasa dzidziso dzakatsauka. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, vakuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera. Ndinoona ndatuku dzimera kadzama, Jesu tenzi muponesi wakatifirayo. Dzime ironda riona, iro rinondichenesa, kudza tenziro chenesa, kudza tenziro chenesa. Ndawana upenyu tsva, nyanza ropa rake, zvitema zvese zvapera apo padzimeyo. Dzimeiro ndariona, iro rinondichenesa, kudza tenziro chenesa, kudza tenziro chenesa. Ndamuganda itwa mutsva nembiri yedenga, nemoyo nenguo chena, na Kristu mandiri. Dzimeiro ndariona, iro rinondichenesa, kudza tenziro chenesa, kudza tenziro chenesa. Chishamiso tsitsi dzake, ropa rake pasi, muziwenyi Jesu chete wakatinunura. Dzimeiro ndariona, iro rinondichenesa, kudza tenziro chenesa, kudza tenziro chenesa. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire. Tenzi nditungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwite tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda
aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwingandinzwe imwi motiti ndinokutungamira